Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzecho chinyarara aiwa ndatambureni Gonyeti saka ndazoti ndatirega ndidzoke bhosa ndakanzwa nezuroka nimakwana wekugara ndichitukwa kudai ungava upenyu here kuti zuva rega rega rakasikwa naMwari ndenichishauta chinyarara unyatsonditsanangurira kuti zviri kumbofamba sechii chinenge chiitika kozitei nchiti mumwe wedu ane nungo haadi kuenda nesu kumamitini but ndinoona kuti panenge pane nyaya yakatonyasodzikadzika zvacho hazvitaurike maki aiwa unganyarei here ndotangira papi kuti ndikuudze nyaya yacho usanyarei nini handiti ndiudzei zviri kufamba sei haungaramba uchibata uchisunga zvinhu uite bundu rakadai nguva yakadai se ndichoti Gonyeti sei asingade kubuda kuenda kumamitini sei asingade kuti afambidzane nevamwe unoti panenge pane nyaya ikatodzika chaiyo zvimwe zvacho unotozonga kuti dai ndafa hangu kufa aiyo hapana nhamo yekuti munhu ungatanzirike svike pakufa ndisaka tiri muno munharaunda muno mumusha kuti tibatsirane handika inini tiri mumwe wako inini taura neni nyika yekumachechi kwedu kwatikakurira mupostori pandikangosvitsa 14 years chete ndikuti ndasa ndatotitsa 14 abereki wangu wandirodza nemurume wangu yeyuyu saka pandikangobata nhumbu yarwadza yaida kuzvarwa vamwe vainditsvanya vamwe vachinditsika kuti mwana abude yanzi mumwe wetsvina wakagara mudumbu rutoti mwana asabude kuenda kuchipatara vamwe vachivhura makumbo vachindizora vachindikanda naiweduwe vamwe vachindivhura makumbo vachimwa yanzi miteuro kuti mwana abude vatozoona kuti munhu atitasa handichakwanisa kana kuita sei ndokwakuzomhanya neni kuchipatara tichisvika kuchipatara mwana angafira mudumbu kuzodai mwana achibuda ichibva ikoko kubva 28 years kubva muipapo kusvika nhasi ndichingobvinza mvura ndichingobuda mvura 28 years une condition kokuenda kumadhokta kudzokera vanokubatsirai uende kuchipatara pazvinhu zvemweyo wetsvina handi mweyo wetsvina unotoda kutoshandirwa handi medical condition yakakungodzizwa nekuti makanonoka kuenda kuchipatara kuno muri mulebha hanzi mweyo wetsvina maprofita mazhinji akatoya chitoti mweyo wetsvina nhai Gonyeti short 28 years une medical condition yekuti unokwanisa kubatsirika moregedza hapana pandisina kuedza ndakatiraya zvese pamachipatara zvepagrowth point masista anomboya achifambira vanhu achibatsira vanhu ekumisheni yaye hapana vari kutombodziziva nzi hapana saka ndopandakazongobvuma kuti mweyo wetsvina hausi mweyo wetsvina ba imedical condition ende inorapika handiti ndatambura maki ndatambura kana murume wangu handimbomushora zvangu paanondituka kuti wemakunuhwa chii kozvinenge to zvinenge zviripo ndamuka muna sindikuda mafaera